Mainini. Zvakoma. Ini. Wacha kurikupisa. Ini. Yewa. Kusvika kubasa uku vamwe. Svika vakoma. Zvinhu zvakarongeka vamwe zvenyu zvakarongeka mulockdown muno. Nguva dzokuya kubasa idzi. Vakoma handina kana kumbovata izvo zvindakaita kuneta. Ndichifambira maessential issues ari kuitika muno muraini. Iwo maessential mamwe ungafambira pano ndeiko kusiya kwenyaya dzevanhu dziri kuitika mumaraini. Maitwa zvokudikwe vakoma. Mozondo patinongonetsana ipapo. Munoda kundita kunge ndiri munhu ane nyaya dzevanhu, ndoda kungohwa nyaya dzevanhu. Ina hambori nene kuti zvinoitika ine muupenyu hwevanhu. Asi kana zvinhu zvangoitwa muraini maunogara zvakangokodzera kuti ufambire zvinhu zvakafamba sechete. Zvana kana mbodovata kana sadza kumba nezura ndina kudombobika. Ndichifambira nyaya dzekwa wekwadzvaki uyu. Imi zvakaoma kani. Iwe ungataura Judith. Judith pane usingamuzivi muraini muno kuti Judith ringori joki rinongozikana. Munhu womusikana uchinda kumba kwomukomana. Unoona kuti muri kuda kunobika sadza. Waswera uchinyepa kwanzi ndazobhinywa ndabhinywa iwe uchipinda mumba memunhu unotsvake imomo. Mozoti vakoma zvimwe zvinhu zvamunotaura zvinonyatsokukumburisa chaizvo. Ko munodiko kutanga mabvunza vakafambira nyaya dzacho kuti zvakafamba sei musati mangoroposha zvinhu zvamusingazivi. Aiwa Judith. One mapfekero ake aya ungakonwa kubhinywa shuwa. Saka vakoma munozama kuti mimi munhu anobhinywa nekuda kwezvaanenge akapfeka. Ndinombodaro ndachingotaura nezvaJudith. Saka titipirei nyaya yacho tinzwe. Asi ndoda kutanga ndaziva kuti waakapfekei. Ndikaona kuti yanga akapfekei ndo pandinoziva kuti wanga uri romwe mukomana here kana kuti musikana. Mozoti chivakoma ka. Vanga vanhu vanenge vakapfeka magemenzi vanorepewa. Vanga nevanhu vaduku akapfeka pamba chaiye anorepewa. Saka chashamisira pakudhiresa kwemwana kaanobvumiwa nehembe dzake dzinomugara ane ganda rake rakanaka ikodzero yake kupfeka kazvaanoda ndozvoreva kuti ngachimbunyikidzwa. Aiwawa ipapo ndatomuona zvangu achiti njeku apa achifamba kana kusatombosvoda zvake kana mahlira mwana uya. Koma muchida kuti asvode chi? Iye nenyaya dzake dziri kupisa idzi munhu ndokugara pasi. Arufanira kunge achisvoda ndiyani pachinambo chokutoti mukomana iye akamumbunyikidzwa icho chikavangwena ichocho chinge chiri kutosvoda imo todoti wacho akambunyikidzwa dei asvoda. Vakoma musadaro muri munhu womukadzi imwe. Kuti zviri kose kana. Zvino izvozvo wakasungwa wakavharigwa. Ukangombunyikidzwa mwana wevanhu foshuwa unovharigwa behind bus chaiyo anotokwaari izvozvo. Zvakaona ngatitomboona kuti oda dzangu dzingani pa. Vakoma.